This is entertainment news. Zimbabwe, if you think that singing gospel, becoming a gospel artist or the minister of God will stop my titty from coming live on social media and shout at people, then you have to think again. Well, it looks like no matter how much my titty runs away from drama, it looks like drama always finds its way back to my titty. This is my warning from me to you. This is business. Don't try it with me. Don't try it with me. I know some of you might be wondering right now what is happening, why my titty is so angry. I know some of you might be asking yourselves right now all these questions. Well, let me try my best to summarize this story or to give you a little bit of a background on this story, how it was started. Well, it was started because pane mskana munozva muZimbabwe vanhu vakungoita zvekubleacha mafuta ekutsvukisa maskina. So my titty also vane yavo inonzi Fairly Glow ekutsvukisa skin, kunoda kutsvuka skin or kugadzira skin, something like that. So pane mskana ari kunzi akaendawo aizora mafuta ekutsvukisa, but akabva anopiswa nemafuta ikokoko. Anopiswa ikokoko akabva aya kwamai titty achiti apiswa kwaaizorwako. So vekwaizoro kwachikoko they were not happy kuti mskana uyu azoenda kuna my titty achinotaura kuti shi akapiswa neavavo. So vakamupisa vacho vari kunzi ndo vazotumira vanhu kushopwa my titty vachiti mapurisa vachithreatena my titty kuti zvavakaposta zvemusikana uya kutsva kwaangaitwa nemafuta ekwaakaenda. My titty is suspecting kuti vanhu vemafuta aizorwa nemusikana uyu ndo vatuma vanhu vachithreatena my titty. That is how it was started. So pamanzwa kuti don't try me apa, vari kureva ivavo vachova vaibika mafuta akapisa musikana uyu kuti musanditraye. So after mafans ama titi vaona video iri, live video ama titi vachipopota, vabva vati aiwa my titi ngatisirei zvese kuna Mwari, nokuti my titi vakuita zvaMwari, vakuita zvegospel. So vatati aiwa my titi ngatiregei kupopota nevanhu ava, ngatiitei zvaMwari. So my titi was not happy with mafans avo ari kutaura izvozvo zvekuti let's just ignore, let's leave it to God. My titi vatati musavaudzire zvekuita. My teacher told her that the reason why she is making this video, it is because she is fearing for her life because these people are threatening her. My teacher's fans, known as Kate Family, some of them were saying, let us not shout at these people, let's just leave it to God. But it looks like my titty is completely not interested in what her fans are saying about this issue. Ndinoza zvekunyarira ndiwa wabai ivi phone yako yanga yabaya phone yako imari kuti ignore ndinokublocka imi get away mani ndinokublocka ivana Elizabeth full of I know for nothing get away ndikutaura nyairi critical panapa hey it is well keep quiet ndikutukani ko panapa mumbori vanhu vakadasekwa ndango avadango controller vanhu vibe panapa mani saka ndofa ndakanyarira manje am I letting people so that they know ndokublocka yana basa nemi mani. Ndikutaura nyairi critical munguye him chega udaro usapo ndikupopota here ndikutaura nyepoya vanhu pano kwadaenda uraiwa maizoti ya hana kutaura hatina kuzviziva ndokublocka imi kada kunditora kunge muri ana Jesu imi vasingatsamwe kuda kufuta makazins ana Jesu apa kana muchipenga munenge muchokumura ende get away man ofuta vanhu vamwari sereki apa ndimi matori mascamere chekupedzisira